kutukwa ndichipeka nyaya yese yati the whole issue dorina atadza chipa nyaya iyi zvokuti vanotaura kuti hanzi ndiri hure ndakabvisa nhumbu ndine edzi handina edzi captain kamuchida ndaine ndinotesta kana ndichaibata ichandibata but already hana mabasa azviita zviya zvacaptain yes kune vamwe ana mai vakadaro but sometimes guys it's too much it's not the first time fine ndavabloka kuchinyi kuuyu kwangu vakunondituka vakutumirana mumarasta do you know kuti vari kufamba vachikwa ndorina akapuhwa mari namumarasta but captain mari yandiri kunzi ndakapuhwa namarasta magift andakapuhwa musi wenhingiriki nayayo avari kuudza vanhu but mamarasta vacho navakarika futi vapandukira vakuvatuka variwo vari kuti sei he ndinopa mamarasta handisati ndakamboti mai vangu ndipe mari zvavanenge vachindinyepa kuti captain kune munhu anobhadhara munhu rate for 2 years vachidzikisira murume uyu munhu anodhiraivha bhazi 2 years chero pawakakwira palive neghost ndakaita bigger person kuvabloka ndikabloka kuwa ndichiziva kuti ndiri kuprotecta mashoko but vakanovhura ghost rakanzi eneleta ramene rakanzi chinyi moderator akavakwidza vachingokwira palive pangu samai vakatoti wakamama waida mari yangu ndoda bana marasta guys tisashandisane because of mari ndotukirwa mwana he ane chirema andina kuchuza kuti mwana uyu anga ari zvaari vabva kwaana DQ kunonditukisira mwana ivo vakutotunza futi kuti ndosaka une chimwana chakafonyoka zvinhu zvacho nazvisini malive hamusi kuzviona guys okay but inini chinondishamisa zvinhu zvese nekutuka pane zvinhu zvinonyadzisa sezvizveri kudarika pane izvi hazvisi zvinhu zvakanaka ende vanhu vanenge vakutitukuita because of my views and it's not the first time inini mamarasta agara anongondituka pane pamwe so ameno mamarasta pavakanzi vari kuitirwa chichichi vachindituka ndobva gogo musaladi vati ndiri kupa mamarasta chinyi mari handinirambi kuti magogo musaladi vape vana mamarasta mari wavanoda guys handitsamunhu zvese zvavaringa vachinditi vakabaya live voti mai vangu ndofunga adhonono kuti vakaguma uri pamarini vakanika vachinyora vachinditi ndinoda kupa mari but ndakairamba captain because ndinoziva kuti mari ipiwa nhasi mangwana ndiri kuitukirwa mari yavari kunditukira ndeye magift avakandiisira of which chinhu chakanyanya kurwadza mai ndechekuti dhei randakaita peace naketi vakandituka vakati ndakakudza kuti keti akakuvenga chiro ndikanzi nhasi tafu ndakwe vakatumana namarasa vari kutya kuti vana simeli nanamarasa vakashatawo chavo vanokudzawo ndo vakaiti sei vakatumwa vakati havadi kundiona nchiita peace naketi is it fair kuti nditukane naketi keti ari kundisapota guys chero pandikwadhiki ikoko kwachona pavanditaura akaenda kunotaura mashoko anovaka chero dhei randatovatuka keti akandibloka akati hona watanga zvinhu zvikunyadzisa chii chauri kushayiwa chauri kuda kuti ndatodaire mumachinyi live ndakangodaeleka 1 andi muri kunzwisisa how do you ndakarohwa nemwana wangu mese imakutofunga kuti ndizvechokwadi vana vake havaendi kuchikoro chimwe chimwana chakafunda but ndo vaitaura live kwadhiki vachiti murume wake akaroora asi anohura ari pamurume captain ndinonzi ndinohura even kufamily yandinogara but makasangana neni uku ndinogara the one anotondiamboenda unoiti sei unofurwa nemhepo cause unogara zvakafanana nezuro live yaakaona ndakaita live chi ndiri ndichichema ndobva atonditi watanga futi stress anostresseka utosiya bhazi variri inda unopuhwa mari nanhingi nanhingi muri kunzisa murume uyu captain chero mukabvunza ini zvaanomuziya asi murume wekuti angatadze kubhadhara mabhizi angatadze kubhadhara rendi zvaikanganisika nekuda kwenoise pasocial media nekuti murume hapana anozomboda kumupa basa captain achitukwa zvichinzi anotakura madrugs mubhazi anotakura mabhurongo murume akasvika pakunyima mabasa kwese even kuba kwao kune mabhazi zvikanzi hatidi tiri kuchengetana asiri vedu vana vangu vese vari tu captain muchida chaipo chaipo chandikatora nainasimba inizvi vaende vana vangu vari tu vana vake ava munhu but then taura kuti mwana wangu ari pamurume but anohura munondiona kumashows inini handifi ndakatadza kurespekta munao zvokuti kana chiita kumashows anotozviziva murume akandihekera foni yangu captain for 3 years anyatsokuziva kuti kana ndichibuda mba he understands my mental health kana ari muno pese pano handina chandinoita achisvika nebhazi anosimudza mwana wake achimugeza achiita sei but ndonzi ndihura ndiri pamurume hama dzemurume dzakuti vana havasi vana vadzo but ndikaenda kunoita madn kana nhasi kana mangwana
vanhu vachaona kuti vana chii chichazoitika cause zvinhu zvese zvandinonyeperwa ka zvinhu zvese zvandinonyeperwa captain ka ndinozvipurufa papa yaCaptain Jeremy Mcheche ndakudzai panyaya yevheko paya kuti munhu anonzi vheko okay fine chero munhu uchinge wandibatsira unoziva kuti sometimes ka chero munhu uchinge uchibatsira munhu wandibatsira nerudo ndotanga kufamba ndichitukwa naimi unotozoona kuti kugara ndine nhamo yangu zvese nauma akuona kuti meli ndiye akandivenga kana akakuudzai before box game kuti Dorina handimudi demes meli akandivenga kubvira nakubvira aida content yaDimple Boy aita content meli akadistroya kuti murume wangu asapuhwe bhazi achiti mubhazi munotakurwa mabhurongo kusvika Simba asapuhwi bhazi ndiani angade kuti munhu atakure vachitumana naPatricia Jack vachinotora manhamba plate ebhazi raidhiraivhwa naSimba kusvika Simba adzingwa basa asamupi kusvika gogo vaindibatsira nemwana vafurirwa nevamwe vanhu kunzi siyai nechirema chake minde kubotswana musiye ega now inini ndinogara nemwana wangu uyu handina kumbobvira ndakachuza kuti Dimple Boy anga akadai inini zvekuti inondidzikisira pavanhu veso sorry Dorina ona wakubvisa inini vari kundituka marasa captain ndakambokumbira marasa mari inini vakungoti marasa vakandipa mari muruoko but mamarasa ndakavagifta now ari kukarika achindituka inyaya yamedi mamarasa vakabvunza kuti right now chavari kunditukira achitukira mwana wangu chii chavari kutukira Dimple Boy achiti ati chitunha chakafa chii Dorina inini it's okay ndafarira